raMwari noditira zvakanaka. Jesu noti munhu ararame nechingwabedzi asi neshoko rinobva mumuromo waJehovha. So we live by his word. Tada ndiverenge Matthew chapter 13. Matthew chapter 13. Matthew 13. Matthew 13 verse 24. He put another parable saying, the kingdom of heaven is like unto a man who sowed good seed in his field. But while men slept, his enemy came, sowed tares among the wheat, and went away. But when the blade was sprung up and brought forth fruit, there appeared tares also. So the servant of the household came to him and said to him, why did you not sow see good seed in the field? Hence there are tares in it. He said to them, an enemy has done this. The servant said to him, will then we go and gather them up? But he said, no, lest you may gather the tares, you uproot also the wheat. Let both grow together until harvest. In the time of harvest, I'll say to reapers, go and gather the tares, bind them into bundles to burn them, but gather the wheat into my barns. Father, we thank you for your word. Speak to us tonight for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray, amen. Yandeverenga pano mienzaniso parable. Ganzi mukushi akanokusha mbeu yakanaka. Wakaipa ndokubva auya usiku akatigara ole. I'll choose this word, maweeds mumunda wheat. This kind of enemy anakuya kuzobvisa wheat yakadyarwa, but akauya kuzointroduce chinhu chakafanana newheat to bring up confusion. We are living in a time yekuti dzidziso hadzisi shoma dzakatowanda, information yakawanda, but to know the right one now zvinogona kunetsa. Why? Nekuda kwekuti chinhu chinongonzi fake chine masimilarities akafanana neoriginal. So the fake kingdom gospel is also a gospel. But kuti munhu agone kuziva kuti zvazvisi izvi ndizvo, ndokunge munhu number 1 ava mature akura, number 2 awanirwa nyasha naMwari by grace to discern or to see kuti izvi ndizvo izvi hazvisi. So to know fake, you must also know the original. So munhu asingazive original money haagone kuziva the fake. Saka muchiona government painointroduce mari nyowani, inotanga yapa information kuvanhu isati yavapa mari yacho, yovapa mafeatures anenge ari pamari yacho, for the sake yekuti ukava neinformation iyoyo panouya fake you can tell. But chandinoziva fake inombosecurata musystem until somebody azoibatawo neimwe nguva zvichida iwo wakatomboipiwa ukatonotenga, vanotengesa vakatonohodha nayo, anonobatwa nayo kazhinji handi akavamba nayo, but inoafekta iye. Aenda kunohodha anonzi uchahodha mari yako haite, but iye akatoichinjwawo somewhere. So disadvantage yeignorance, lack of knowledge, the devil haanetsaka kuparidzira zvisirizvo, anonetsa iwe wakatenda zvisirizvo, which is the unfortunate part. Vanhu vamirira Mwari, vamirira muranda waMwari Mozisi aenda mugomo. Bhaibheri rangu rinoti vanhu vakanonokerwa. Aroni ndokubva agadzira chimombe chimuru chaiva chegoridhe, a golden calf. Vanhu vakatanga kunamata Mwari asiriye, but vachitonamata. So ekunamata isi subject diki, nekuda kwekuti zvinonamatwa munamatiro zvinhu zvakawandisa, ende pamwe pacho unotoona sekunge uri kunamata Mwari chaiye, yet hakuna information pamusoro paMwari wacho chaiye. Vanhu dzimwe nguva vakaintroducerwa type yaMwari wekuti unofanira kutanga waita right kuti uye kuzomunamata. Gamba original Mwari wacho chaiye anotoda vasiri right kuti avanatse vamunamate. Saka uchiona nhasi kune vanhu vane kutaura kunenge kwakanaka, kunenge kwakarongeka, kunenge kune respect, but kwakalodha ignorance. Kutaura kwekuti kudi ina handidi kunyengedza Mwari, kana ndaita mushe ndoba ndichaenda kuchechi, handidi zvekunyengedza Mwari, ndinoziva unhu hwangu. Statement iroro rakalodha ignorance than humility. Why? Mwari haasi kutsvaga vakanaka, ari kutsvaga vanomuda kuti avanatse. So neimwe nguva takapresenterwa a wrong God, akamirira kuti usiye kuba kuti uzonamata. Gamba the original one
unotouya kuzomunamata kuti akupe simba rekusiya. Ukatoona uchigona kusiya zvakaipa usinganamate, hauna nidhi yekunamata, nokuti tinotonamata kuti atigonesi, kana wakugona wega watoumwe Mwari. Wazi iye chaiye wakada nyika nekudaro, aona kutadza nekukanganisa kwevanhu, akaunza solution anova Kristu. So if you can do it outside Jesus, there is no need for you to come to church. Why? Because hauna chekukuparidzira uri shasha pachako. But the Bible rangu rinoti, human righteous kutende kururama kwemunhu anenge mamvemvi pamberi paJehovha. Self-righteousness is like filthy rags unto the Lord. So munhu akasapiwa the original, anosettle for the wrong one. Pakadyarwa wheat, kuna akadyara futi matezi kana kuti maweeds. Chimwe chisati chava nemichero. Ifamily one, wheat nemaweeds kuagriculture inonzi grass family. Kumhuka zvakafana nekuti cats neshumba yese icat family. Zviripa cats ukazvitarisa pashumba zviripo. Saka munhu asingazive shumba akangodescribirwa zvakaita shumba anogona kuti akaona cats otofungidzira kuti ndo shumba yacho. So original information pamusoro paMwari inouya nekushumirwa. Danger yaapo, the devil has got his own preachers as well. Saka uchiona kuti Mwari vaiburukira mugarden votaura naAdhamu, neimwe nguva Mwari vasati vataura nyoka yakabvuta maiki ikashumirawo. So ushumiri hwawanda. Kana mugarden reIden makaita 2 preachers in this generation zvakatowanda. And uchaona kuti refed rine zvinokuentiza zvinokudhonza. Imagine Mwari vati kuna Adhamu, usadye muti uyu. Sine pastor sineke wobvuta maiki woti ndakudzvanyirirwa so idyai. Mwari wacho anototya kuti mukadya mungafanane naye uye meso enyu anovhurika. Uone kuti pastor sineke vane rinenge rinosunungura so. Mweya welimitation unobviswa. Kunze akona kudzvanyirirwa rova zvese. Iye achitoziva kuti uchingopedza kudya inofa yakarodha, tinosangana panze. So munhu akadzingwa mugarden aguta. So kuguta isi guarantee yekuti chinhu chiri right. Roba ndakadiscover kuti sometimes the devil use poverty or challenges to attack you. Pamwe pacho anoyuza rugare to attack you. Kumakuva kwa hasi wese akafa nekuti zvakaoma, vamwe vakafa nekunakirwa zvichinaka. Joy chaiyo ukashaya mind yakarongeka inouraya. Chaunonamatira kuti dai Mwari vandipa, chinoita dzimwe nguva asakupe vanokuda. Hauna the ability to manage what you are crying for. Vabereki vari pano tine vana kumba. Zera remwana rinokulimita zvaunoda kumuitira, kwete rudo nemwana wako. Mwana wako unomuda zvakanaka zvakakwana, but nekuda kwezera uyo akachema kuti daddy do something for me, handimutengere mota, handimupe 1,000, handimupe $20 zera. Even ndine 100 uyo handimupe 20. Why? Chiri kundilimita izera kwete rudo. So Mwari ane rudo nesu tese. Zera rako, maturity yako determines what comes your way. Hazvina kuti Mwari ari kuitira vanhu zvihombe anotadza kukuitirawo pamwe pacho zvinokukuvadza. Saka waiona kuti kumahombwe vamwe taisvitana baba tinobvira tabereka. Yanga isiri attack, yanga isiri spirit yebarrenness. Hakuna mwana anoita mwana. Mwana anoda kuchengetwa nemunhu akura. So pamwe pacho ndecha naturally unogona kushayiwa zvinhu zvaunofungidzira kuti asi Mwari vakandivenga, vanondinyimire, vanokuda, ndine mwana kumba kumfana anonzi divine. Patinodya nefish ndinomeka sure kuti haipiwe nokuti ndomuda. Kwene ndakamumaka madira andomita ndekuti fish abate. Angatorwa nemukaka fish dziripo, kana kuti ndingatozoita make sure control yekuti ndinotanga tabvisa minzwa ndo verify ndozomupa. Saka dzimwe nguva blessing yako Mwari vari kumboibvisa minzwa.
Ungabai when rugare. Why nobody is there? You need to shine a kawinako, but I'll start one is in the shin. So that the potential you could change it around your kakura. Cannot you go up that and show much a winner? Bible, I would not talk about Mississippi. Why you don't trust and then so sometimes trust your married to give you something. In a jacket and immaturity more than me. I was talking to Matthew. So Wakai Baka we are at Garama weeds among the wheat. This is Hane Michero, Shaka Fanana. Sakavaka and Agadisha, Amunakuchara, wheat, my good seed. Say one in my wheat, so that is right one in Muengi. One Pawanga Karara. During the night, when people were asleep, an enemy did it. Whatever could Kurana Kunorewa Nishokoramari in time of ignorance. Bible over that Kuchema Kungawa Usiku, as Mufaro no Yamangwanan. Urikunzu Usiku, Inguwa Episaziva, Munasinga Zive, Anogona Kurwa, Nechano, Dachichin Visa. For example, Jacob, Pano to Kumutuma, and you see, Chigamatro Bafata, Ugatarino Varat, Usiku Wese, Aiwane Mutuma, Islara Buddha, Dobano, and you see, Chigamatro Bafata, Sagawai, Reines, no Comborera. It was during the night. Chese Chagakunakira no Soto Akura, Unochi Ruisa, Unor Wanacho, Marivatuma Moses Kuritsavan in Egypt, Moses Ataburitsavan, Vanudola Buritsa Mosewacho, Agato Botis Hamazake, and Tinokutenge Saguna Faro. So delay and raise there in Egypt, in a check with an exact scepter, Jones Wanamari. I'll give you this statement. Last week, Madam Kunjimbo, I need to what our Nekuboa, Kudenga. Baba Kudenga Kudenya, why? Because we don't sing an Emunagaku Fara. Nobody Madagamure Guerrera. I'm not to say Tambida say. Imagine that Jesus got to name him Baba Kalfai. The Changadi Neok Paradiso, Kovagabi Waufa. Can I consider Tungamira Kovasara Abir Wagacho? Wakasana Matagabi Wakadaro Vanura. Bavaino Pindagabi Watisara. The Kudago Gamchina Fangeri. So enemy Agawi Gara Mawit. Our spiritual competition, like the days we are, Jajatana or Shumiri, is to win members more than to win souls. Why? Because we preach Christ to win souls. We teach and speak whatever we want to bring people to our church. Unozandika mira pano ndikati akanaka. Unoona namata uchinamata kuchechi kwauri. Pandikatara kuipa kwechechi yenyu, unoibuda. Kwete utunosiya zvakaipa. Unoibuda, ozoipira kwedu. Wondakudza kuti yenyu haisi right. Andakukudza kuti Jesu akanaka. So a lot of pastors, a lot of preachers, whether win among members, very few are winning souls. Because to win soul, you preach Jesus. To win members, will not discredit another pastor. Ukangona wesa not pastor ningaga ipa. Ari kudagani. Kwete kutari kudamwani. Why? Because kuipa kwangu alisi Evangeli zviziviso. Takatuma kwete kuzopa zviziviso pakuzotara kunaka kwa Kristu kuti vanhu vaponeswe. Ukaudzwa kuti ndini rowa mukadzi azvichinje life yako zvinongosekesa. Unotobva pano uchitoti bhatisano wakadhakwa kubatidza kwese ntukiwa. Ukanzwa kuti ndinoba unototi saka itsotsi munhu uyu. But kuti zvichinje iwewe hazvidaro. Saka unenge wakuenda kune wacho ataura kuti ndiri tsotsi. Why? Because atanga kutaura usati wakumuziva, usati verify both sides. They are correct. I always tell people munhu ari kubuda mune imwe church achienda kune imwe. Chaasingachinja iBhaibheri raishandisa kwaaipinda. Kuda kuti autobuda pachena kuti harinyepe bhandine nharo. Saka unonzwira kuseri. Because kana riri renhema unochinja unotsvaga nyowani. But neta kuti urambe kudzidzisa machechi omutakura wandira wakabva naro kuangirike. Isaini yekuti ndione nharo. So kune muvengi akauya akadyara maweeds among the wheat. So ndokubva kwamhanya vanhu kune muridzi wemunda
Zvikanza muna here kuti kana mbeu yakanaka, munotitendera retonodzura, ndokubva ati kwete. Kumusha kwedu kutomboshawa, kunoitwa zvinonzi anonzi maricho. Vanhu vachitobhadharwa. Iyi scripture andi challenge. Kune vanhu vaida tonoita maricho mahara. Muridzi womunda ndokubva ati musaende. As if ari kusapota maweeds. Imagine, paanoti let both grow together, iwe uine shungu yekusakura. Sei Jesu asiri kubatikana kuti maweeds awanda kumunda komana, vanoda kusakura aripo endai. Zvanzayo aregai zvikurirani nokuti mukaenda munoita uproot the wheat as well. Nekuda kwekuti zvinhu zvakafanana. Asi tichanamata kuna Baba vachatitumira vacheki. Ndikanipatisana ngure papa. Tine vanhu vari designed to do things in the kingdom. Vane grace in that area. Danger yaapo ndeyekuti tine vanhu vanoziva zvese. Jesu paari kuti musaende, tichanamata kuna Baba kuti vazotitumira vanhu the reapers. Kureva kuti hakusi kudiwa chero munhu ane shungu, kurudiwa ari wired, ari designed to handle the challenge. So Jonah, when you have a kingdom mindset, haudzivise munhu kuenda kuchechi kukumitira zvakanaka. Nekuda kwekuti Mwari haana kutidandira munhu wese like inini. Ukasaya kuchechi kuenda munotowaridzikana. Kana wasoro nibvunza ndobva vana mabata muri kubva ndakana basa nazvo. Why? Because vakadanwa kuti vave pasi pangu vadzidza kubva kwandiri. Mwari unovaunza. Handina kuuya kuzochetera vanhu ndavazoparidza Kristu. Iye ndiye anokuconvince where to go. Ye membership, ye old school gospel, but ye my souls is the greatest. So pane vari kuda kuenda mumunda kundodzura. Jesu ndokubva ati musaende. In other words, ari kutowashora to this level. Yekuti maweeds ari nani panemi. Let both grow together. It's like an insult. Kuti tsano maweeds atori better kukaenda type yenyu. Why? Because mukaenda, you will cause more damage than kusiya zvakadaro. Tine vanhu vanoda kuita zvinhu zvavasina kudanirwa naMwari kuita. Vanhu vanoita nekuda kweshungu. Do you know what is gospel? Is preaching the way yakaunzwa naMwari to save humankind. Which means hell is not gospel, iwarning. Muchanotsva, muri kuita zvakaipa. Vanhu vakauya because yefear, yemoto. Havana kuuya because of the love of God yakaitwa paCalvary. Saka uchiona kuti vhangeri rano rekuti mukadzi uye kuareka riri in two phase. Warning yekutanga kuchauya flood. But kuti dzipinde padoo kwaiva nemutemo dzadzipinda dziri tutu, which is love. The ark is a shadow picture of Jesus. Hatiuye kuna Mwari nokuti tinotya Gehenna. Tinouya kuna Mwari nokuti akanaka. Wakatipa mwanakomana wake akatifira. So love iyoyo must win people, not fear. Chanotsva zvamuri kuita izvi, muchanotsva. Yekutsva iparidzwe nokuti pakatouya a better way kuti vachiregera kutsva kwacho. Gehenna harisi gospel. Zviziviso iwarning. Gospel inzira yakaunzwa naMwari kuti munhu asaenda ikoko. You know what? Hell was not meant for people. Gehenna rakagadzirirwa Satani. Harina kugadzirirwa vanhu. Ukatoona wotoenda ikoko naSatani wacho anoshokwa kuti enda uchida zvinhu zvevamwe. Why? Because chakagadzirirwa vanhu is salvation. The devil haana salvation and hell. So mumunda maita zvisizvo. But muridzi wemunda ari kuti imi mukaenda, you also uproot the wheat. Unoziva kuti munhu akagamuchira Jesu ava mwana waMwari, akaita zvaanoita, haumutrite semunhu asinganamate. Unomutrita semunhu anonamata ari kurasika. Wafanana nemunhu anetsana nemudzimai wake. Kunetsana hakusi kurambana. Kana manetsana hauwapfimbeke chitumu madhamu. Kuti mapedza kunatsa nobva Jesu unonzani kuenda kufarira. Sano Makandiwa kudhara. Kushupana chete munotodanana. So ndo iriko kana munhu muna Kristu. Atengwa neropa raKristu akunamata Mwari. Kana akaita zvaanoita, haatendeuki asi kuti anouya kuna Mwari wodemba.
Mwari vamuregerera zvivi zvake. Saka Bhaibheri riri pamunonamata munoti baba vedu vari kudenga, mosvika panozonzi tiregerere zvatokutadzirai. Kurati vana vacho vanotadza. Baba vedu vari kudenga ndibaba, Yesu uri mwana. Kosei wakuti tiregerere zvatokutadzirai. Kurati even utori mwana une zvaunokanganisa. But haudzoka uchiti handisi mwana nokuti ndatadza. Unodzoka uchiti baba vedu mozondiregererawo. Which means I will lose a sonship. Ukama hwako naMwari haupere nokuti watadza. Wakaipa ndo zvasikade kuti vanhu vanzwe. Saka uchiona izvo zvanokuzezera kuti Mwari akude, wozi wakaita zvakati. Chese chawakaita chakaenderwa paCalvary. Ndakati ndo imwe challenge dambudziko rakaurayisa Judas. Judas haana kuurayiswa nechikutadza. Judas akaurayiswa netype yechechi yaipinda. Bhaibheri rinoti akadzoka kuchechi nemari, akakanda mari mutemberi, akati ndatengesa munhu asina mhaka. Chechi haina kumuti aiwa, don't worry, yakati hameno hako, ndokubva aenda kunoita suicide. Chinzwa Jesu ari pamuchinjikwa anoti baba varegererei, including Judas. Jesu anoti baba varegererei, but Judas akazowanza aiwa. Package yeforgiveness yainclude vakumuroverera vari kupfira mate neamutengesa. And hakuna one of the disciples akamhanya kunotsvaga Judas kuti ari kupi. Church yakatambira mari yaJudas ikanotenga makuva aivigirwa the foreigners kwanzi aukedhama. Mari yaJudas yakashanda, Judas akazviuraya mari yashanda. Warira type yechechi inoda mari yako uchifira mahara. Nokuti hazvina kutanga nhasi zvirimo. Mari yaJudas yakaenda pamaprojects, iye akaenda padanda. Havana kire nazvo aida mari yake. Type yechechi yaJudas haina revelation pamusoro paKristu. Dai yaiziva yaimuti shamari yeyo watadza gara apa, nokuti akauya kuzofira munhu wese including iwewe. Zvinoda kuti munhu atiri kurarama nhasi ane mukana wokuponeswa even iwo usingadi. Iye kuti makarasika hamuna chamunoziva kudi iera. Kana Mwari vakupa zvokwadi vamwe vakarasika vabatsire usavatuke. Why? Because as long as they are still alive, they can be saved. Munhu ari kufema izvezvi, no matter wakaitei, God can still save you ukagamuchira vhangeri rake. But kune ushumiri hwakuti unotobva pano uziva kuti kudenga kwacho handichapinda. Mataura ita pastor wesi nechechi andopinda, nokuti kuna vanhu vanofikidzira kuti kune chechi ina Mwari. Hazviko. Bhaibheri rangu rinoti miviri yedu itemberi yaJehovha. Kwete chechi yedu, miviri yedu. Kuti kuva neukama naMwari mukingdom, it's a personal thing, not a group thing. Hakuna chechi ina Mwari. Kune vanhu vana Mwari vari muchechi. Ende imomo munenge mune vamwe vasina futi. Vari imomo. Kwanza mwana buda yenyu, haisiwe buda yenyu, wauya kwedu. Kuwina mamemba hakunetse, hakutomboda mweya mutsvene, kunongoda research. Pastor wawo itsotsi, chechi yawo inoita zvakati, saka ibva ikoko. Kwese kwaunoti kuri right, inyaya yekuti haupinda ikoko. Kana usiri mune zvimwe zvinhu, une maonero ari different kusvika waamazviri. I'll give an example. I've got a young brother, he's late now. Mazuva aidawo kutoroora. Akandinetsa nenyaya yechikwereti. Plus ndikwereti sei, uda kusamadhamba kuti ndikwereti sei, mari yangu iri kushota. Ndikati muringina usatedzera akoma takamhanya, take your time. Zvinhu izvi zvine nyaya. Tikanzi aiwa kuda ngosipakwa mega, unenge uchiona sipaka. Kana usiri mazviri, unotonzwa kuti akomana ndatombopindawo. Gamba ukazobvunza varimo, vari kushaya matiziro. Why? Nokuti hausi mazviri. Akamhanya akawana mari yake akanotora munhu wake. After 3 months, akadzoka back to me. Achiri ndomusiya. Uda kutiza munhu wakatizisa. He's now in it. So warning, hakuna church not in right. Kuna Mwari ari right. Anorarama mauri uri muchechi.
usati wanzwa nyadze ikoko kuri right shikawa ikoko ndopa wachona ndi kunopinda vanhu kune nyaya. So nauombe manje ndekutsvaka Mwari sedunga munhu wakaipa akauya usiku akadyara mawidzi ndokubva aenda. Chaari kudyara iconfusion. Mawidzi newiti zvakafanana, igrass family kuagriculture. Kudati kana chimwe chisati chaane mhodzi hapana mutsauko. Chiri kudiwa neenemy iconfusion yekuti kupinde vanhu mumunda, nokuti muridzi wemunda paakati regai zvikurirane ndo yanga itori solution, nokuti enemy chayaida ndechekuti vakangoona mawidzi vachauya, kana vauya vachabata futi newiti. So tona in this generation, this time, challenge yatinayo haisi kushayikwa kweshoko. Mashoko achawandisa. Uyabuda ati uyari wrong, apinda uyari wrong, uyasiwe natombo kurutsisai chokwadi ndindi nacho. One thing chandanga understand muna Mwari. Mwari unodana vanhu vakawanda. Nechikonzero chakuti manzwiro nezvatinoda zvakasiyana. I'll give you an example. Usati wanzwa vhangeri unotenderwa kutarisa mushumiri zvichida naturally. Handisi right uchindoona. Obviously handichazotaura wazvijaja kubva pamaonero. So God will also raise somebody wokuti ukaona unoti ando mabhishopu. Mwari vachizviitirei kuti uwane waungagamuchire kuti uponeswe. I always challenge people in this manner. Kuti unongwana kuti wedu ndiyakadanwa, wedu ndiye chaiye. Mutarise wacho ari kunzi chaiye akaberekwa 1975. Saka kumashure kuvanhu vaisvira maharaka. Inda Mwari wako ane pfungwa dziri shalo kudaro, anourayisa vanhu achitemba mufundisi wenyu. Type ya Mwari wako ari wrong. Ndikutaura hai vako kubva kare nhasi namangwana. Munozara kuti kune vanhu vasina kunzwa zvandiri kuparidza izvi vakaponeswa. Kwendiro 77 kai. Ngaindika zvindini nechokwadi chese. Saka sekuru wangu vachaitwa sei kudenga kana chokwadi chakazoya nemuzukuru. Ko vari kuGermany vanoita sei? Votora visa here kuti vaponeswe vauye kuno. Ivani mindset yaMwari ari so international. Ane vanhu vazhinji vaanodana nokuti ane rudo. Type yaMwari wakuti tikasapinda kwenyu takuwara inandi mude. Elijah akambowana mindset iyoyo. Zvikanzi Mwari ndini ndega muprofita wanyu ndasara. Zvikanzi haiwa, I've got thousands. Vasina kupfugamira bhari, vari mumapako vaitofidwa nechingwa nemvura naUbhedhaya. So pamwe pacho hatizivane, asi iye unotiziva. When you understand the kingdom of God, hauite jealousy. There is no need. Hatidanwe zvakafanana, hatidanirwe vanhu vakafanana. Mumwe nemumwe mukudanwa kwake ane law of attraction to a certain kind of people. Hakuna special, hakuna best, hakuna one and only. Never ever. There are many vessels in the house of God. Mumwe foshoro, mumwe spoon. Mumwe type itori kumarara inotoda foshoro chaya kuti ibvekoko. Mumwe anodhilani vakauya vari kungoda spoon vaamukati. But one day I was in Cape Town a month ago. PaBNB pandaigara. But takatasina mugoti. Sandaida sadza. Takakwanisa kubika sadza nespoon. But unozvinzwa uchiridya kuti dai panga pane mugoti. Isadza but mugoti nespoon hazvifanane. But ukazvitarisa shape yacho so zvaida kuti fanane. Marizauti anozokuudza kuti tsano paida mugota. That's why we are different, but called by the same God. Handina problem nekuwanda kwemachechi, ndine problem nekuwanda kwedzidziso yenhema. Ministry of Education haisi worried nekuwanda kwezvikoro, as long syllabus iri the same. Even my uniform akasiyana hazvina basa. Nyaka namazita ezvikoro anotosiyana hazvina basa. Syllabus. Sei maKristu challenge vanozachidhakwa chikanonwa doro kushabhini achicomplain kuti black label renyu harisi bo
Anzati lapha kudeuta patikumira pamba. Black label eku hotel, black label eku shopping, black label eku my percentage ndiwayo is 5 nani 5%. Someone wants to say a percentage zokutodaro. Tatiriko. Chando ziwa mwari unenyasha kunobvika. Sautona andikone kujaja munhu ari kunwa nhasi. Because I was there. Echakandibvisa ikoko inyasha. Inguva. So mumwe nemumwe chinhu chese chakanatswa naMwari munguva yacho. There are people you judge today. Unozati po akauraya vanhu achinzi so. Akatatisa vanhu kunamata achinzi so. But ukaenda kudenga vanenge vachitobhigwa kunzi vaEfeso vaKorinde. But ichidaitiroo yanga nguva yacho. Wakarohwa nevaGaratiya. Anenge atori kumberi wakarohwa uri kumashure izvozvo hazvifeya. Unenge uchaudza Mwari yatsanoi makaivheta mushe nenyaya yavo. So when you understand kuti denga nderaMwari and it's by grace kuti tive saved, hauite problem. Hesioni inozodai, mapostori anozodai. Mwari kana achidhila nevanhu paakashedza Moses, gwenzi rakapfuta, paakadana Aaron harina, but Aaron wanga atodanwawo. Zvekuti Mose haagone kuvheka Aaron kuti mukoma muri kuti mune calling rakapfuta. Sometimes tinopa my standards according to nezvatakasangana nazvo. Yeti Mwari pane mumwe nemumwe kana aripo akangorohwa akawira pasi ndokubva atonzi ndanoita basa. Paul ndiye muapostora asina kumboteera Jesu but akarohwa kuti aite. Kovai muroverei munhu anorohwa kuzvigure ka kuzvigure unorohwa ubvanzi wapinda. But Paul akarohwa akawira pasi. Ari pasi akati ndiani koishe. That you understand something. Paul airova. So Mwari vakaziva kuti ndikamurova ndiri inini achatoziva kuti ndarohwa nashefu because maroero acho. That's why mukutorohwa akatova nechizaruko anoti ndiani koishe kune mbama yashefu. Ndobva akaziva kuti ndinomborova but mugara pandiri kwaplay. So akagamuchirika Mwari nenzira yaaiandastenda iye. Saka toona Bhaibheri rinotorekodha hari nyare kuti Jesu akazorwa mafuta nehure. Unopaona sei? Jesu wamasimba ose. Hure. Saka kudenga kune nyaya. Kana mavhari kwakachipa zvokudaro mundasangana nemamahure kuti mega mutatoke. Isa munomuziva kumushere munhu. Rahabhu chaiva chifeve muJeriko. Chikawanirwa nyasha. Chikava tateguru wokwaJesu. Chikatororwa chikava mulineage ndokuita kwaMwari. I always tell people kuti nyasha dzinonakidza aitirwa dzinobhohwa vamwe. Hello. Funga mazuva ndaimwa ndine vandakatrena zvataita zvese kubva ndanditori coach. Vazhinji vandakadzidzisa vakafa ina ndina. Ndopa ndakaziva kuti edita hafe zvishuwa. Ndakanyudza vamwe. Nhasi ndaakushumira Kristu. Saka nyaya yekutendeuka don't copy. Saka bhozi rangu rinoti kudii? Anoenda kunotendeuka kumarondera akatoita bishop unamukutrena nje. Njengana upenyu hwako kana Mwari vataura muupenyu hwako. Subscribe $10 per month. Society inoti kudii? Ururu pane nyaya. Vamwe vacho vachatendeuka parufu rwako. Vaiva vakufinira kuita chibva wafa. Voparidzwa. Vobva vatendeuka. Iwo titoenda uchiti genga rangu riri kuuya muchapesana. Life is so personal zvekudaro. Imi munogara kupi? Sure, my time is done. Damvura. Noita $15. Ndamakadyarwa. Mawheat. Imo mine wheat. M-A-N-M. I-confusion. Saka muri dzati let both grow together. Why? Because mukaenda. Ndozvo todiwa ne-NM. Saka uchiona kuti tine vanhu vari kushandira Mwari vasingashandi naMwari. That's why kune scripture inoti ndichavatendai kwamaitira mabasa enyu anani vachidzinga madhimoni. Nokuti kushandira Mwari
nekushanda naMwari zvakasiyana. Asi dish mune makuda 90 cm. Ndikauya ndikatsvaira marara Dish yacho munenge makuda rakakura 90 cm. Pay handipo. Munenge makuda dish rakakura 90 cm. Mutsvaira pamusiki ndoshoka. Vakashandira kanzura mushande kukanzura. Ndozviri kunzi naJesu ndichati endai kwamaitira mabasa enyu. But vaite ivana handitaidzinga madhimoni. Saka right. Uri kuona here kuti gift nekunamata zvinhu zvakasiyana. You can be gifted in deliverance. Watodzinga mweya yechina, but iwo wacho usinganamati, denga risingakuzive. Alright, pakanaka. Rudo rwaMwari rwakadai so. Unogona kutoitirwa chakanaka naMwari. Kwete kuti ari kusimbisa unhu hwako, but ari ngokuratidza kunaka kwamukadzi aibuda ropa. Akabata mukombero waJesu, akaporeswa. Jesu akabvunza, ndiani andibata? Iye munhu wacho awana maresult. But result haisi guarantee yekuti munozivana. Result yezviri kuitika, Samson akarara mumba mechifeve. Vanhu vakamumirira panze 12 o'clock usiku. Zvanzi akabuda mumba mechifeve, akatakura magedhi, akaenda nawo pagomo reHorebhi. Anga aine simba, iye achibuda musleepover. Kwete conference. Hazvireva kuti Mwari vari kuti ramba uchirara ikoko power tokupa. There are times yekuti you are taking the favor of God as a stamp yekuti what you are doing is good. Wapedza kutovhara vanhu so mangwana utomuka uri mupenyu kutanga Mwari akuzvifarira tokuraramisa uri chivharo. I'm sure you understand this. Pane nguva yekuti tinoita zvakaipa but hatisi kufa. Ende nyaya yacho kana ikatozivikanwa kujeri kwacho hauendi futi. Zvoita sekunge Mwari wacho ari kutsigira zvauri kuita. Gamba the goodness of the Lord, kunaka kwaMwari kunoda kukudhonzera mukutendeuka. Jesu akaenda kumba kwaZakeyo, vanhu vakakomplena. Dai aiziva kwemba kwemunhu haaenda, munhu haasi right. Baba vasiri right vakawanirwa nyasha, zvinogohwa. Pane mumwe mudhara so, aiwa muZimbabwe unomuziva. Vanhu vanga vasingamufarire mudhara iye. Vaingoti dai afa, akasvika kumawaya. Asiri kufa wena. Vatingoti manje anoenda apa noitemba, manje. Mwari vakada munhu akamupa nyasha, zvinogohwa. Saka nyaya ndeyekuregera kutarisa muwanhu. Iwe seduka munhu ida Mwari unamate Mwari. Mumunda maita mawiti, makuda maturity, kugona kudiscern. Is this right? Is this okay? Why fake man yakafanana neoriginal? Zvinotoda anoziva original kuti azoziva kuti ifake. Why nokuti ifake inotomboseculatawo musystem. Vanhu vakaudzwa type yaMwari ane hasha kuti zvauri kuita uchatsva dai wasiya wauya. That's wrong. Hazvinzi siya zvakaipa uya kuna Mwari unokupa simba rekusiya. Nokuti ukazviti ndichasiya zvakaipa ndega, kana watozvigona watoo Mwari. Nokuti iye tsika yake kuti pautera hwedu ndo paanotipa simba rake. Sandati wese unonzwa achitaura kuti handidi kunyengedza Mwari, ndiri nezvandinoita zvandotoziva ndega, saka ndichazoenda kuchechi right. That's wrong. Hauite right outside God. Unaita right wauya kuna Mwari anokuita right. Why nokuti church system yakakudaro. Pane mukomana aida kupinda muchechi kune all night prayer. Mazuva ano kuchechi kune mamonya. Saka akaonekwa achishuta vote kana takastep ada kupinda. Zvane mamonya imbomira. Uda kuvhiringa church takona uchiputa. Vari pa conversation yekudzivisana. Mukati makashedzerwa prayer. Ngatina matei. Ndokubva vanzwa munamato womukati. Vanhu vari mukati vachikumbira riregerero. Baba tiregererei. Pamwe padho vari kunzi hamupinde. Mukuregerwa mukati. The door is still open for anyone to be saved. No, ukawarirwa nyasha dzekuvakareka. Hauna right yekuvhara door.
ukariverenga zvakanaka rinoti Noah akapinzwa naMwari Mareka akanzi pinda, and the Lord God closed the door, which means une nyasha dzekuvaka areka hauna right yekuvhara door. Why vamwe vanogona kupinda vasina kuvaka? Ipapo life ndopa iri stubborn mbichana. Saka Jesu akati kune mbavha tiri kuenda, mbavha yaneta kubira vanhu ukaenda kudenga zvobohwa, nokuti tiri kutotsanya tichinamata kuti tiende kuna mutsano vaiba vakatoenda. It sounds as if it's unfair, but what knows grace, nyasha. Vakuru mumunda maipo, enemy zvayakuita mazuva ano yakudyara futi zvayo, ende zvaenemy zvaida kutofanana nezvakadyarwa nemuridzi wemunda, matesi newheat igrass family. Ukasaona zvakanaka ungatopedza wheat yacho yeshe. You know what our real enemy is? The devil, not another church. Jesu paanoti ndakatumwa kumakwai ekwaIsraeri akarasika, aripedza kutaura kuti kurasika hakuna kuvaita makava kana mapere. They are still part of Israel. Saka vanokuda kuziviswa chokwadi, but they are brothers as well. Saka ndinoona kuti kana usingapinde kwedu hauna mati, kana usingapinde kwedu hausi serious. Why? Because church chaiyo topinda Saturday. Sorry, it's a bit sensitive, but I'll explain something. 7th day, no Sabbath, yes, Saturday. 7th day, kunamatisa Mwari. Haibve pakalenda. Why? Ukaerenga bhuku rako raGenesis, Mwari vakatanga kusika nyika on the first day, vakazorora day 97. Ukariverenga musho usingamhanya, hawana kutanga musi weMonday, vakatanga pavakatanga. So he's 7 yaMwari. Okay, calendar. Kutaura zvaMwari kwete zvevanhu. On the first day Mwari vakasika, 7th day vakazorora. Is 7th day ipi yaMwari, which is a revelation, not a day on the calendar. Danger yeday vekuaustralia izvezvi vatopinda muThursday, isu tiri muWednesday. Saka tikaita zvemazuva tinonyura. Ndokana ndanyura tonyura. Anonamatwa mumweya nemuzvokwadi otesa kalenda pasaidi. Kana yekalenda uchiida iwe uchitenda futi bhaibheri, rega ndikubatsire kubva mubhaibheri racho. Joshua hondo yanetsa paGibheoni akati zuva imbomira, rikamira. Saka Saturday yakatoti matemper week, pamwe yatofriday, kana kuti yatosa, kana uchitenga bhaibheri kuti zvirimo ndezvechokwadi. Joshua akati zuva mira, handizoti rakamira maosi mangani. Saka kalenda yenyu yakakanganiswa naJoshua. When bhaibheri rako inovora kuti Saturday. Alright, mbavha pamuchinjikwa naJesu iri kunzi tichaenda tese paradhiso on a Friday. Iri kunzi uri kutoenda kudenga kwacho, haina kubata Sabata, yakabata muridzi waro. So mushonga mukuru, our rest is in him. Ukashaiwa Jesu ukabata Saturday, zvikwambo zvinokurowa Saturday kuti wakazorora. Izvo hazvizorore, unotozorodzwa naKristu. Handisi kuti kuenda kuchechi iri Saturday kwakaipa, kungoti kunamata kwako kukava paday kwete parevelation yaKristu kunoita wrong. Why? Nekuti une vamwe vanhu vautotadza kuparidzira Jesu, vauchaparidzira zuva racho. Timonamata here chingani, woti sando ndiso havati unonamata ani? Chingani. Vhangeri haasi mazuva, vhangeri ndiKristu. Whether Friday, Monday or Tuesday, ukagamuchira Jesu unoponeswa. So izvozvo kana makawirirana kuti yedu ndeyeSaturday haisi problem kana ende hamusi wrong. Chinoita wrong kuparidza day muchisiya Kristu. Why? Because Matthew 11:20, uyai kwandiri makaneta makaremerwa, ndichakupai zororo. Haana kuti vakaneta vakaremerwa mirirai Saturday. Iye ndiye kuzorora kwedu is our rest. Vakuru mukashaiwa Jesu mukabata chechi nemazuva,
azvifambe svika mabata matenda paari anoponesa. So it's not about church, it's all about Jesus. Yaunopinda iyo iri right kana uchitenda muna Kristu. Una handidi matransfer kai. Wapedza kuparidza sosa muribata muri kupi. Makabatwa nani ndoba nenyaya. Akandibata nherode ndiparidze kwete kwatobata. Why? Because mwenguwa uri pano uri kufamba unogara kuchinoi yeda iko uchaita sei. Ndakugona kupreacha in international court. Asina problem net denomination. Ane issue yepaKalvari kuti munhu akatenda aponeswe chete. Undogara kumuzarabani ukagamuchira Jesu pano anoenda newe. Mapfungwa ako ndekuti manje Sunday achitozouya sei kuti mari dzebva kunetsa. Ina mwari wako bva adhura kudaro kuti Sunday ega make sure. Kanda mwachipupura mcheche wanakotomumbira maoko. Kwanza hama dzangu nandiri kumokwe for 6 months nebasa. Anabvira ndatombonamata because hakuna yedu. Ndotomata yenyu. Mwari hakwere kugokwe. Ariko bati vanhu vakatrainwa manje mind dzavo. Kuti vangonopindira uri kuhwisi wapanduka. Kupanduka kudzokera kunyika. Ndana problem nechechi kana. Unaona unaona chitoshumira kumapostori kumasowe. Kwauri wewe mapostori akaipa kwete kuna Mwari kwauri wewe. Itakura na wewe kila kitu tayari shokazi. Kuti Roma is serious. Roma ina mate. Shikanda tosukura. Naona kutaiwa chiona mate isi chechi vanhu. Jesu paakataura nyaya ya good Samaritan. Unazvara kuti vaSamaria vaitwa sembwa. Vaidzi vanhu kwavo vaJudha. But Jesu ndokubva ati kune muSamaria akanaka. Haana kunakira imini, akanakira iye. So iyo imanje yokuti hauna waiwa problem yako. Hauna kupindwa na Mwari. Wakapindwa ne church. I remember one day ndichiparidza panapa 2009. Somebody akanibvunza ndapedza kuti munobata muri kupi. Ndonataura church yandaipinda. Mafariro akaita. Akanzwa kuti mwana wekwedu kwete kudenga church kwao. Unotsana vanhu vane mindset unokusana nedenga racho. Kusvikaziva kuti ndinopinda kuti ndobva akanyatsofara. Kuti ndewekwedu ndazvinzwa matauro ake. Ani nani anotenda maari anoponeswa. Haisi church ndiJesu. Muponesi wandiri kushumira neni wakandiponesawo. Chechi yakanditadza. Isu taita zvinhu tiri muchechi kai. Ko chechi haitadzise munhu kuita ka. Warning ne-empowerment zvinhu zvakasiyana. Kunzi usaba kutadzise kuba. Unotarisa woba ndiko kukuba kwakaipa. Unotya vanhu kwete murau wacho. But Kristu akava mauri hauite. Ine mudzarangwa anga ari very strict takurira kuzayocha. Anga ne mutemo kuti ukangorovha kuti church Sunday sadza udye. Sandakaipindira sadza nguva refu. Anga ari chikike kwakachika. Ende muchitobva kuchechi one Sunday aitobvunza kuti wanga urimo here? Right, raparidzwa rekunzi kudii? Otozati sadza riye rinopotseka. Tine vamwe vakaenda kuchechi yotera vasikana vavo. Vamwe varume chavanotopinda chechi and chechi yaMata. Moyo wake hausi convinced nekunamata Mwari. Ane masystem nezvinhu zvaanotevera. But hazvigone kukuponesa. Iye ndiye anoponesa. Hauregere chakaipa nekuti unopinda chechi. Unoregera chakaipa nekuti mweya muchena ane ushe mauri anokudzivisa. Saka uchiona unogona kutoenda kusmall house wotoramba nguruve uriko. Ko chechi yenyu haicho iwe uriko. Vantu vadzaibatwa ndesmall house tinde kutendzi kundigowa sanzi vantu ndiwa kuchechi. Zvechechi arinyatsorova. Vamwari ndozvaakasiya.
So confusion iri mumunda. Muvengi ari kutozviziva kuti nezvokwadi rinotoparidzwa. But kuti vanhu tivaconvince vabve ikoko handei musame field. Baba mazuva ano chatoipa harisi power. Why? Because unogona kubva ikoko uchiuya kuchechi. Chaipa ichechi yekuti unopedzera usana mati nekumwe kushumira. Haisiriyo. Yes, that church can be wrong. But chinhu chisingaite wrong ndiJesu pamutima. Unoziva kuti kune vanhu vanodiwa naMwari vanopinda chechi yausingadi. Ndokurwadza kunoita Mwari anorwadza. Usingazive Mwari anorwadza. Kunza Jona atumwa kuenda kwaaifanirwa kuenda kuNinevhe. Uyo roti kuTashishi mubhoti. Vakomana vakamukanda akaenda futi kuNinevhe. Ari kwapedza kuparidza akakomplena. Ndaizviziva Mwari ndoda kuvaponesa. Mwari anorwadza. Anoda type yaunozoona kuti aite. Why? Because anoda tese. Nekusandifarira kwaunoita nekusakufarira kwandoita anotokuda. Sandodi, we need to practice love. Why? Because denga rinorwadza. Unosangana netype isiriyo. Munhu akuita rough hysteric akatendeuka mune muri mese. Akakuroya ukashaya basa for 10 years akangotendeuka unoona kumana. But Mwari maitirei nyaya. Munhu akandinyudza uyu. Hakuna kumira musha. Saka unotofanirwa kupractice kingdom life panapa. Kuva nerudo nevamwe even vasingapinde chechi yenyu. Ndaita kuudzira kuti munhu wese anofanira kupinda kwedu. Kana ndaparidza munhu wese ngaapinde kwedu. Mwari vakatonidzidzisa kuti hatidaro. Kune vanhu vasingafanirwa kugamuchira zvandiri kuparidza. And havasi wrong. I'm not designed or wired to teach them and accept. Vashumiri vadzidzi vaJesu vakawanda. Vakaenda vakaparidza vakawanda. Kuwanda kwevafundisi, kuwanda kwemachechi kuna Mwari storyboard. Kuitira kuti mumwe nemumwe awane yake. Ndio ndoona kuti machechi achawanda handizoti ndopinda ipi. Atowandira kuti uwane yako. Ani watu wamonita zvemari, ina ndidi zvemari, unonopinda pasi pemuti. No rent. No chair. Hauna kana sendi rinobuda. Handiri kurapira zvemari. Kubve pasi pemuti, no rent, no chair, no PA system. Enda ukati pamwe ndabvutsi yakanaka vanobvisa futi. Unoita yako unoiwana. Ko challenge ndinazo inyaya yevakadzi kune dzinotora 4-4. Ende waiko unotenderwa kutopa futi. Atoda zvesmart dzako. Wafanira kushaya. Amachechi achiyawandisa handizoti ndopinda ipo. Ukaona kuti ushaya kupinda dzichiri shoma. Pane unofanirwa kusuta zvako izvo. Wachinzwa kunaka nekuita kwaMwari. Unoenda uchiendera izvozvo. But ukasangana naye haurambe uchiita izvozvo. Saka yakati kumukadzi akabatwa achiita ufeve. Vanhu vauya naye vaiti nhasi takubata. Takuenda newe kuna Jesu wacho straight. Jesu anorwadza baba. Akabatwa achiita ufeve akaregererwa. Kwete zvemakuhwa vakatobatwa vachiita vakatoita kuzhua bhoza vangarituka vakazhua vakati vanhu havasi feya. Ishe tamubata mukadzi uyu achiita ufeve haaite ega murume ari kuri fesi wavo kuna anoita zvemafesi vakadi kutakura vese vari 2 kuti vakangozhua one victim vakati nhasi Jesu anokugadzirisa. Chakanakira Jesu haakupikise, anokubatsira. Haana kuti musamuteme. Akati ndakuisa order pakutema vasati vatadza kumberi. Jesu aingoda order yematemero. Kuti vasati vatadza uyai kumberi mutange ukanda tiite basa. Zvinotaridza kuti vanga vamubata but ivo vane dzavo.
Aka game kwekubata. Ndikana kubata zvinoita sanguyo ndiwo mutati hysteric. Saka tona mushumira ningakaipa. Ari kukuzivisa zvanhu ivavo zvake hataure. Hakuna mushumiri waunoti ari right. Vanoitwa right naMwari uye nenyasha. Waunoti ari right hamusivi nyaya dzake. Because hadzitaurika. Anotaura dzedu. Taure kuipa kumtamana wardana naye. Taura kunaka kwako wewe wauya. Manifesto yako ana mali wewe uli sakana wima. Wabona. Shoga ngo vale tatu kuchinga sawu. Kuti kuna mchingo lari wa mwiko totapi. Kabla imakanyara. Mutapi. Anondo utapira mo ya kwauni. Vino kuna nasinga kesho. Kuna kwa hivyo. Saga kano nyasha. Iwe fageri nokusunungura kutayo. Usalamo chita andidi kunyengedza Mwari. Ndichazoenda kuchechi nda right. Kuchecha kudiwa ari right. Ndokuna Mwari ari right. Ari kuda vatadzi kuti right. Wakapi watapi ya Mwari asiri wema wits. The good God is a God of love. He accepts you as you are and he can cleanse you. Utene wakafanana nemagnetism ability. Spoon inogona kutoita semagnet. Ikazvitendera kuyayomba kwane magnet for a week. Ikabviswa pamagnet inobheva semagnet iri spoon. Pane transfer of magnetism power. Ndo zvakaita uchene. Mwari anoti be holy because I'm holy. Saka uite holy usina kuuya paari kuti akunatse. So hell is not gospel. Nizivisa. Ndikanota kune moto. Hauna mata nokuti unotya moto. Unona mata nokuti unoda Mwari akakuda anerudo akakupa mwanakomana wake akakufira. Love must bring you to Jesus, not warn you. Kumachechi vatakazara. Omwe takapindire kuti uyu akatuka vanhu vatisingafari. Mazuva atakaona bhora last week. Kune vanhu veArsenal vaisapota kamwe katimu. Madi. Kaitamba neMan City. Hello, Madi. Vanga une common interest. Waita kuti vanotaka timu ikako. Sa unogona kuunganirwa nevanhu vasingade Mwari. Vati vakafarira kuti wakatunga bishop ningi na prophet. Kana vatarisa vakakukomberedza vacho havana kutomboponeswa. Masapota hasi mabeliever. Masapota. We are not looking for supporters. We are looking for vessels, believers who can be saved. Whether wapinda kwedu kana unakupinda kwedu, it's not my deal. Iya akakupinda, it's done. Sautona ndinanguwa ekutara kuipa kwa imwe church. Nokuti yedu ofuti ine nyaya dzayo kungota uipinde. Asi tiri kototo zoti tikushupa nawo futi mukati. Hapana time yekuadvise the church kana kuadvertise munhu waMwari. We preach Jesus, not any man. Iye wakazoita timwenyaya wakamutenda unofa. And the warning andikakupi panoti munhu pane nyaya. A man can start on a good note and end on a bad note. Ask John the Baptist. Ye akati achiona Jesu akati iro gwayana rinobvisa zvivi. Bati paakasungwa akati endai munomuvheka kuti ndiwe. The same John ari kuratidza vanhu Jesu. Ye anoudza vanhu kuti Jesu. A pastor, a preacher can start on a good note and end on a bad note. So if your trust is on men, I'm sorry. I'm sorry. But on social media, you spend time on. Unozoitwa bishop ukapera power.
all right. Mchana pia maana vaitungamirwa neshongo yegore vaitevera Mwari chakapa vaichipita kunyura vaitevera vanhu vaMwari kutevera Mwari unoyambuka kutevera vanhu vake unonyura. Let me pray. Father, we thank you for your word. Thank you for speaking to us. Gatara kuhama tamu, gatara kunaka nekura mapenyo. Vazhinjwa kuti muri Mwari wakavapa Jesu. Unovada wakadaro kuti vauye kamuri timushandura upenyu hwavo. Mazviita nekutara kupenyu hwedu. Muzita raJesu-Kristu Nazareta. Amen. Amen. Hama dzangu, God bless you so much. Mwari vakuitirei nyasha, always meet